chiri kunetsa uraiti munogona here kushobera pachinhu chedu chekuti tinzwanani chii chiri kunetsa sekuru right ngatibvirei kumavambo chaiko pane dambudziko riripo riri pamaerikana nemwana anditi ehe ngatichitangai kubva kusangana kwamakaita namai vemwana kana riri gore ripi zvakafamba sei ukama hwakabva waumbika sei tichingoenda takadaro monyatsotirondedzera zvizere ngatitangei kunzwa amai vanyasha makasangana kupi mai vanyasha mudzimai wandakaroora mumusha maatezvara vangu ndongotaura hangu mwoyo muvhimu aiwa matopedza so handei kunyanya mazonaka asi nekuzogara kwenguva takaita vana vanokwana kuita 5 iyi nyasha ndiwo kupedzisira pane dambudziko rakaitika ipapo rakaita kuti mai navabatisiyane saka nyasha akazonosunungikirwa akumusha kwaana asekuru rari dambudziko rei makasununga here kutaura dambudziko racho dambudziko ndingangoti richazobata munongoziva zvinongoita paukama ini ndakangofunga kuti yaiwo mhepo kana chimwe chinhu but zvainge zviine daka rekuti nekuti kumashure kwacho kune zvakaitika zvakawandisa zvokuti zvingangoda mazuva mairi kana 3 kuti nditaure kurondedzere asi zvisinei Mwari akagona kutikundisa handina kurambana nemudzimai wangu hapana gupuro asi ndaifambidzana navo ndifambidzana naatezvarwa vangu vanondifarira nyangwe nanhasi nekurarama kwatakaita ana ambuya varamu zvakadaro zvose asi kuzokura kwakaita nyasha ari mumusha maasekuru wake amai vacho vakaenda iri nhumbu vakaenda iri nhumbu zvekuti vakatambotambudzika vakaenda pachipatara naye nyasha it was Nehemia saka Nehemia ini ndakangozi ndinofarira hangu zvechipatara normally because kana tikati tinonoprofitwa tinoda pane zvirwere zvakasiyana siyana saka ndakazongova tino endai pamusame ndokubva yachivata Harare ndokuchibva ndavatora amai ava ndokuya nawo kumunin'ina wangu muWaterfalls vataenda pagomo ndopa vakasungunuka mwana wangu asungunuka ndopa akazonorapwa nyasha Nehemia saka munoona akazopiwa zita rekuti nyasha dzaMwari zvakadaro vakadzoka pamusha ini ndaishandawo hatisati pandiri ini ndandiri manager alright kumacheke uku pane pandai manager hangu ndiri ipapo saka zvadaro pakazova nechipingidzo chidiki chandakashama kuti zvinhu zvakadai zvamboitwa sei hapana kunge paine kuti tairambana amai avakazongotorwa naamai vavo vachibva vanzi mwana wangu ndatora chikonzero handina mboza kuti anga chikonzero aiwa sekuru munhu takazoenda munhu angotorwe musina kunzwa kuti chikonzero ndiche ndakazotera mudzimai wangu ndonosvika kwana atezvara ndingangoti pane mumwe tezvara wangu akavati munoziva nezvamakaita izvi mukuwasha akaenda padare munotokwanisa kunge muchiwanikwa muine mhosva because nyangwe inini ndakashayawo chikonzero chavaivatorera kuda kuti ndaigara kubasa amai vanga vari pamusha saka munongoziva zvepamusha kana paiwo nekutaudzana kana paiwo painei musi uyu handina kugona kuwana mukana wekutaura naamai ava ndakangosikotorwa ndibva ndangopindwa mumatare asi matare iwayo akandifadza zvikuru because vana vatezvaro vangu vese aiwa taivo vanhu taivo pandimai imwe chete because ava vakanga vatorwa naamai saka zvakadaro vakararama variko nanyasha uya ava vamwe vana ndakaanda navo kumusha ndiine pfungwa dzekuti sezvo takambotongana kana nababa ndingaende kunovamhangarira padare mudzimai wangu achata sei vachangotumira hazvina kuzoita kusvika ndazotsvagawo hangu mumwe mudzimai zvakadaro kukura kwanyasha angari munhu anga akanyarara achitumika
zvakanyanya kumusha achiuya achidzokera kupi kusvika ndakatenda ana mai vake kupedza chikoro form 4 hatina kana inini ndingakuti zvikuru zvandakagona kubatsira zvandakabatsira zvikuru tainge tichiwadzana nambuya wangu zvisinei kwaba munini kwaba mukuru tichiwirirana mumashurumu saka nekuzogara manje pekusvitsa mufunge nyaya yatisvitsa nhasi it's 2004 I'm sure musi wa4 November nyasha akasvika pamba pandaigara patendaiwo kubasa kwandiri murimi ndokubva ati gogoi achibva kwamai vake achibva apa handina kuziva kuti aibva kupi because regai ndigozotsanangura pamberi pacho ndikati ko munhu ari kuti gogoi kumba asingazivi kuti ndogara kuno kubasa ndiani ndopa akauya achifamba zvechokwadi kwete kufamba kuya kwekuti kufamba kwemunhu ane mhepo kwete kufamba katsika kufamba ane mhepo angafambisa chokuti anga akapfeka gamendi rake haana bhutsu mai makumbo gamendi rekuchechi chairo saka ini ndakanga ndiri suppose kudyara chibage asi kudyara chibage ndiri kumirira mukoma wacho ainge achazouya nemombe kuti handichekere marenji ndinoita zvehorticulture tiazotaura hedu nyaya yacho alright handipa nyaya yanyasha ndofunga nokuda ndaida nyasha kabva auya achifambisa right ndairimirira mukoma wacho kuti auye kuzondichekera maraini right nyasha ndokubva asvika achiti baba ngozi ndopandakati naivo nyasha negamendi rwakapfeka here kuti hazvibvumirwe kuti utaure mazuva akaita sei ina handina kunge ndakaziva manje mwana uyu kuti kwakurwara akarasika chifungwa paakanga apfuura nekuku paiona ndengidhoo wangu mai havaingoonetwa nawo twavaionatwo zvekuti vakatongounganidzwa twana twavo vachityira iye zvaaita but sevanhu vanga vaya nechinhambwe handina kunge ndakaona kufamba kwaakaita mwana uyu achiuya kumba uko asi ivo vakamuona saka paakazosvika pandiri ndokubva asikondibvutira badza nyasha uya zvekuti angadai akanditema right ndokubva ndamugrebha ndikati kochii mwana uyu munhu anga ari mupenyu kudai chii mhepo yabva kupi ndobva ati baba ndiregerere baba very sorry ndobva angobva pandiri akuenda nekuna nekidzo uya saka nekidzo semunhu anga aine vana nezvaakaona apa akatora vana ndobva anounganidza uku nekuti uyu nyasha aimuziva asi mukoma wake aimuziva ndopandakatera ndikati ambuya mwana wangu mufungi sikanzi iko zvino zvaari kudai ndikati zvakutondichamisa ini ina ndakuziva kuti kurwara ndakangoti zvakutondichamisa ini ndakutoteera ndofuka aenda kwaambuya vake because achibva kwana amai aifamba ndofunga 7 kilometers usvika paambuya wokubva kwamai kusvika kwenyu kusvika kwana ambuya kwaambuya amai vangu kuzobva kwana mai vangu kuya pangu about 7 kilometers futi saka ndikati ndofunga ndingatoenda kwana ambuya vake ndinonzwa kuti ambosvikapo here ko chii chaakuitika right pandakadzoka kuaenda kwambuya iye akangobuda handina kuziva kuti aenda kupi pandakadzoka manjeni kubva pana amai vai ndichidzokera kunotora badza neni ngekuti ndichina hazvichaseedzeka pa right ndo pakabva pasvika mukoma wacho ndinoti iwe ko chii zvikanzi baba ko nyasha asvika paneri ndikati ko chii zvikanzi nyasha akurasika njero ndikati shame ko makadiumisa kuchipatara zvika ndakamisa kwamusame akatiza ndikati aiwa kamaibata because pane mumwe mumuzukuru wandakamboyamura achibva azondibayiwa majekiseni zvakabva akatorapika ndikati zvandakaita muzukuru uya ndozvamaingoita saka ndashaya kuti ndingabatsirwe nani kwambuya tinowanzodainza zita rerwizi rinonzi nyakambiri zvikanzi hapana ari kumbondibatsira kunyakambiri ndikati zvikanzi ndokubva angosotoka mukomana saka iye manje mukomana sekubva kwaaita kwambuya uko anga anyongotera tsoka ininiwo ndokubva ndangoti bvumiri ndopandakachienda kumba kunosabadza nezvakadaro
ndobva ndachidzokera pana amai vai ndikati ambuya mukoma wake achasvika panapa ane mombe dzaachauya nadzo ibvai mamuti akumure mombe anditeere kwambuya uku mwana uyu hanzi kurwara mufunge hanzi kurwara ndikati mukoma wacho ari kuti kurwara pfungwa zvikanzi ako zvino ndine foni yangu haina mari zvikandika mwana kake zvikanzi gedhe vasiya foni mumbau ambuya iva vakandibatsira fani ndobva ungotora foni ndobva ufona akatayira foni muroora wangu kwaakanga ava mwana iye about 7 kilometers again kubva ipapo nechinhambwe ichocho muroora wotodayira sekunge munhu akuchema zvikanzi baba vacho vari ipapo here zvikanzi neuya nirizo vari pano zvikanzi vataurei kuti nyasha wacho ari kupi ari kumhanya ari kutiza haasi kubatika ndikati ambuya maita henyu munozanda ndakuenda uku instead yekuti ndimhanye chandakafarira nekuti nyasha aiziva nzvimbo dzaifanirwa kubatsirwa but vanhu takakundikana kumuita sei batsira ndokubva ndachifamba weni chop chop ndasangana nemumwe murume zvikanzi mukomana enda muona anga akutorumwa nembwa apo mafambiro acho aari kuita ndobva ndanosvika pane vamwe amai vanotitungamirira kumacooperative ndobva ndanosvikapo ndobva ndafunga zvikanzi isatoti kuva munhu ari kupfuura kudai asingamboti pamusoroi ndikati mwana wangu mufunge kwakurwara pfungwa amai mufunge kana mukamamuona itai zvechechi zvezvi mukada kungomubata kudai ari kubva atiza but mukaita zvokunge kuna mata anouya pamuri manje ngatichiite fast forward saka akaramba achifamba akazobatwa here akazobatsirikana here right nyasha ndokubva amhanya kunosvika pamukoma wacho pandachitaura pai zvavaitaura rora kuti akatiza haana kumira ndobva amhanya kwaba munini mazvoona ka right ndakabva ndafambawo ndobva ndanosvika pamuroora paipai pasara vana vairi vandakasikuona wechitatu akanga ari mukomana akanga anondigaisira upfu saka wechitatu haana kuzoona zvanyasha izvi akasvika kuti sekuru matera upfu indaa ndichauya nawo ndopa ndakati ndopakana nemunin'e wacho aiwa vatera nyasha akurwara zvanyasha ndikati waita musouya nebhasikoro saka ndiri mukwasha ndikati ndipe nditeere kwaenda ana mai vako ndinotaura navo ndokubva ndamhanya nebhasikoro ndakanosvika vatobva pamba pemunin'ina vakuya just padyo neparodi vanga vainaye but anga ane mukwasha uyu mwana wangu uyu anoitawo zvechipostori saka ndofunga vakanga vachiwirirana muita semunhu asi munin'ina wangu uyu manje ndopa ndakasvika nemunin'ina nemwana mukomana mukuru tatosha mari mwana mukomana mukuru iye ndingadai ndauya naye nemudzimai wake ndakasangana vanhu vatatu ndikati baba munini mwana asvikere zvikanzi asvika ndikati ko pano parodika mungadai mangomutora ipapo panongoita $2 kubvapo kuenda kumarondera kuchipatara $2 zvakare kubvapo kuenda kwamusami kuchipatara ndikati mungaimudai mangomuisa mumotikari vanhu aenda kuchipatara zvikanzi izvozvo hazvidi kuchipatara ndikati no munin'ina hapana chakaipa mwana akuchipatara kana paine zvamaida isi tosara toita sei toita asi munhu akuchipatara kanzi ngatichiitai fast forward nyasha akazobatwa here ndokubva ndafamba nyasha vanaye nyasha uyu zvavaionaye aitoone mukwasha nekoko vachidai inino ndokubva ndaona kuti muarea medu katiri kumasetlers saka kune nzvimbo dzichine masekiriti evarungu vaya pane kumwe kune security very furious ndikati mwana waye akasvika nemunzvimbo idzodzo anogona kungomhanya nemuminda akadyarwa fodya oro makaiswa maruva nekuti semunhu asisina pfungwa dzakaita regai ndimhanye kumukuru wemanebha sati ndobva ndamhanya pamukuru wechipurisa uya manebha ndobva ndataura naye bvanzukisa zvikanzi no baba chuma tinokubatsirai kana mwana uyu tikamuwana kubva ipapo ndakabva ndadzokera pamba pemukomana wangu paipai pandasiya vana vai ndikati imi vanhu havasati vasvika izvo zvikanzi havasati vasvika pano ndikati oraiti iwewe kana vasvika pano chivaudza kuti sekuru ndakuenda kunyaka mbiri kuya vanambotaura kuna ambuya vacho sekuru ngatiite sekuda kuda kwenguva saka ngande nyasha akazobatwa here akaendeswa kuchipatara hapana akazomuendesa kuchipatara
anga anani nyaya yacho kuti ndigone kudimburiraka inotinetsei ndosaka muona ndakaisa mabhuku alright apa maitaputira nguva yedu handizivi kuti mungandiye because this story kama maita zvakanaka kuti ndinyatsoiburitsa nemazvo imhaka yenguva chete ndaida kuti ruzhinji rwezimbabwe vagone kunzwisisa nyaya iyi uye igone kubatwa kuti tingaibate zvakadii nyaya yakadai apa ngatichiti akazoenda kuchipatara akazoita sei nyasa kubva ipapa ndaida kuti muchipanzwa nyaya iyoyo nekuti ndikadarikaka pane pamwe pakazotadza ndokubva ndamhanya ndopandakati kune mukomana uyu right zvikani sekuru kana nyasha atopinda murodhi kuna nasekuru wake kurapcha indakamhanya kurapcha immediately ndopandikuda kuti munyatsonzwisa ipapo ndanosvika kuya kana sekuru akati for sure nezuro takanzwa amainini vake vanogarawo mune next book zvikanzi vaitarwa kuti zvatiri kunzwa nyasha akuita ndikati saka ana baba kana asvika pano please mubatei timuise kui ndobva ndamhanya kunyaka mbiri kuya manzwaka kunyaka mbiri uku ndokwandaa ndakatosetwa dare handina kuzviziva dare nani nemhuri yese ndopanoda kuti munzwise ipapo ndokubva ndanosvika paya ndakakwangwapisa vandasvikopinda mumba ndikaona makazara vanhu more than 20 or 25 hadini count them hama dzenyu vana mai vangu ana hanzvadzi vese nemunin'ina kuya kwambe ngaenda uko vese vakanga vakoromoka vauya kumba uku ndobva ndati munin'ina achibudai panze tirangane panze since iye amboti haasi kuda kuti mwana uyo aende kuchipatara so tikazotaurira mukati mevana adiki hakuna chinosumudzika but ndikatora uyu tikaenda panze tikanokurukura otherwise tinowizana ava vanhu vabvise dhora uyu munhu aende kuchipatara rodhi aingowo zvakangoita panapa nerodhi right ndokubva tanobuda nemunin'ina wangu tichibuda nemunin'ina wangu unogara panze kudai hatina kumboona time yekutaura mumwe yese vana yakabva titirimu zvinoratidza kuti pandakaanza ndasvika vakanga vachifidhana mazuva akaita sei ndokubva vatirimuka bva vabuda panze saka hapana chandakazogona kuronga nemunin'ina ini ndakazogona kuti munin'ina chandaa ndakudainzira ava vana uyu munhu ngaende kuchipatara anga arimo imomo anga aripo nyasha achitotaurawo futi ari right zvokuti vati munoziva kukura kwechirwere right saka nyasha adaro zvadaro ndakachibva ndikati tozvanzaiwa zvinoda kuvanhu ndikati imi kuchivanhu ndinika baba pano angatonge inini apa ndiyani ndikati hureti kana imimi mwana ari wenyu ndakubvai because handina zvandingaite kana musingadi kuti mwana aende kuchipatara hamusi kuda kunzwa zvandiri kunzwa asi pane pamakaronga here zvinhu zvenyu kuti ndiende ikoko no haina hatisi kuda ndokubva ndabva pai ndangobva zvekumhanya ndobva ndateerwa amai ndobva ndabatwa apa vanga vakaronga mota ine mukomana akanga arimo ndinotendawo mwari because dhiraivha akanga atorwa achinzi azonitakura nemahwindi 2 newangu mwana womunin'ina akanga arimo aifamba kurodhi nemotika iya zvishoma nezvishoma dhiraivha yakabva azonzwa because anitakura luggage pamunda pangu ndi mudharo wangu ko ndobva asvikokava uya mwana wangu akanga anditsvinga ndatsvingwa bva ndadonhera pasi bva ndatsikwa apa nebhutsa kwanzi maita sei muri kutika mwana ngaende kuchipatara ko anti ndimakabereka izvozvo zvanga zvisinei ndo zvandoda kuti ruzhinji rwenyika yemhaka yenguva alright saka chakazoitika tabva ipapo pakatora mukana wakati kurei zvakatora 2-3 days nichirwara nekutsigwa kuya ndakaenda pane mupurisa wehurumende murume uyu akati manje ndakushandira kubhindura vachuma but vanhu havanga vachitaura nyaya ane shopu patinoti pakasino township zvikanzi vanga vachitaura ndima muchirehwa ndikati zvikanzi hatambei ndakaziva izvo uda kuti vaivai vemotikari vaivai ndobva vakatonwa hwahwa right ndobva ndadzokera kune mumwe wandakaandapowo mupurisa zvikanzi vari kwamusami dai matenda kundoi kune police station zuva rakanga radoka manje apa handichagona kufamba mari muhumwe ndakandi
ndisina ndobva ndadzokera kumba. Saka ndadzokera kumba mangwana kuseni akazoya munin'ina wangu uya nemhuri vese nevarura vaine vana vese vaunganidzwa manje. Tikati makatorera zvenyu panapa, ndikati mauya kuzondipedzisaka. Tikati pese kwei vari kutotsvaga futi kuti vandisiriteni panzvimbo yekuti vatakure mwana aende kuchipatara. Apa mwana asara ari kunani? Aitowopo nyasha wacho futi, aitowopo achitofamba mufungi zvekuti dai people vakamuisa kuchipatara mwana uyo angadai ari kufamba. Saka chii chakazoitika kuna Nyasha sekuru nguva dzedu dzakwana manje? Ndokubva ndabva ipapo ndingangoti kumwe kundojamba. Nyasha akazouya kwandiri chiti baba pauro pangu. Ndikati Nyasha uri kurwara iwe? Ega zvinezvi uko ndasvetuka mumwe manzi waka. Saka Nyasha ndiri kuda kuti ndiende newe. Ndikati mwana uyu kuti nditaure naye zvechipostori anozvifarira. Ndiro ndiende newe kwasekuru wangu kwaMusame kune mapostoriwo vanogona kukushandira. Saka zvakanaka bouya. Saka ndakazoenda kuchiri chipiri. Ndanosvika pai. Makaenda naye? Ndakasvika pamusha pasekuru wake pamba paanga achigara kwaamai vake. Kwete kwambuya wangu kwaamai vake. Ndakatoona akutoyanika hembe. Mukoma wacho akubatawo badza amai vacho vachitopinda mumunda. Kuna imi vanhu makusakura Nyasha hana kuudza here kuti ndoda kufamba naye. Because ndakaenda muti ndiri kusvika kwakuseniseni ndotokuona wadya tobva tangobuda. Ndakatomuona akuwacha mbachi. Kuna iwe yeniwe zvikanzi baba namacho kanzi atipinde mumba. Futi pinda mumba. Nyasha bva adainzwa kubva auya. Zvikanzi baba indaraiti. Waraiti zvikanzi ndadirwa magate matatu emvura. Ndokwaakanga kurapa. Kuti Nyasha anorapwa uko imhaka yaambuya manzi waka. Vakati kune muramu wangu iwe Ronika tora mwana uyu unomurapisa. Vatuma uzive kuti vakakubatsira. Ndakambomubatsira, ndakabatsira ambuya wangu pavakasungunuka mwana iye ayo mwanasikana. Future yacho nechizvese. Saka ngatichiita isose ambuya vava vana kukanganwa. Bva vaita kuti mwana ara. Hanzvadzi Ronika uyu ndokubva atora Nyasha kunomurapisa. Right, Nyasha akanga aita zvakanaka. But anga asina kupera kurapwa. Ipapo akatiza manzi waka. Pandakazoenda kwenini kuti ndichinotendo nyakumurapa uyu. Ndipo akanditi baba ndichifunga kuti ndichanzwawo kuti dambudziko raNyasha raibva papi. Zvikanzi hapana chimwe chinhu mufunge mwana makamunonokera imararia cerebral. Ndosaka ndaiti mwana aende kuchipatara. Zvikanzi hapana zvimwe zvatingati zvino itai kuti mwana uyu adzoke. Because ive society yavo vanga vakaronga kuti kana angoita zvakanaka vochimutora uya kupara obayiwa jekiseni. Saka from there hazvina kuzoitika izvozvo. Nyasha abva atiza. Muri kuzoonaka ndokutsakatika kwakaita Nyasha. Haana kuzowanika. Alright. Nekuda kwenguva manje tingangoti because story yacho yakareba. Alright. Saka Nyasha atiza tsakatika haana kuzooneka. Right. Chii chakazoitika sekuru? Pakazoitika ndizvokuti ndakazonzwa kudainzwa ndofonerwa nemukomana wake mukoma wake. Zvikanzi kuri kuwanikwa mabhonzo. Mabhonzo emunhu kupi? Ndokubva vataura. Akawanikwa kupi? Ndokubva ndati ininiwo ndakandabva kuno kwaHarare kumarket. Saka ndakaneta. Ndobva ndati baba atatenda. Ndakaneta, I think BP yangu yakakwira here nestress. Ungamhanya here ikoko unondionera kuti chii uzondifonera nekurumidza. Right, pfungwa dzakabva dzaramba. Ndikati kana chirega iningomhanya kuni ikoko wangu kuri kunhambwe. But ndakazomhanya zita riva vanoshandisa ndibaba nemwana. Indobva ndamhanya kumwana. I was right there. Ndobva ndakasvikosangana nemwana wangu nemudzimai wake. Ndobva ndasikuona muroora iyeyo ndongomitawo muroora futi because vanhu vatodzidzana. Zvikanzi baba shoko renyu riri pambiri apo. Ndikati zvikanzi ndokubva tachingotorana nevava kuenda pamhiri pai. Ndopatakaona vanhu vevhireji yese vakaungana papi ipapo. Right, mabhonzo iwayo akatokwidibirwa nemugomo kudai.
zvokuti chii angari pai mabhonzo acho ambuya papari pasangwe zvamunoona munhu arove materwa anga akaita wanga achimudenya chemusoro ichi chakanyatsoteya chakananga pamba pemunhu kutarisa kudai pamba pemunhu ndiro kutaurirai and I was very surprised kuti how this come because dai kuri kuti imbwa ka of course semamwe mabhonzo ataizoona skeleton ino yemusoro chakatogara kunge chakagadzirwa nemunhu murume ufushwa kana tikasikotarisaka hapaimbotaridza kuti pane munhu achiisapo vakangosukuvhara nemugomo ndobva inini kuti vazondibvumidzawo pandakasvika because ivo vanga vaisa nyaya yekumapurisa ndobva ndavati no indakashaya mwanaka mind you people alright pamakamushaya apa pakawanikwa mabhonzo papane nguva yakareba zvakadii mashaya nyasha pane nguva zvokuti madheti mumundina aiwa mwedzi makore pane mwedzi miri kana mitatu madheta mwedzi miri kana mitatu panguva makamanomhangara here makanotaura here kumapurisa panguva iyi mukomana wangu mukuru nemukomana mudiki uyu vakanga vachiti ndakataura navo ndikati vakomana imairamba mwana kuti aende kuchipatara mungadaizve mwana uyu makamudzorera kupi kuya kwaanga achirapwa zvese zvimukuramba aiwa handi makamaripota here kumapurisa ashaya mwana inini pfungwa yangu ndakafunga kuti mwana ari kwana ambuya vake semunhu aigara kupi hakusiri kwere kwamakasvika muchinzita mushaya tiza aiwa alright kwambuya kwaakatiza ndokwaairapwa achigozouya kuzogara kwaambuya atomu semunhu ndadarika kanyaya ine mhaka yenguva yamuri kutaura mungadai mapanzwa ipapo pane stori yakakura kugara kwaambuya vake nekufambidzana nekuda kwenguva asi mapepa muzvirimo mati saka ndandajamba ndichiitira hangu kuti time saka ndingojamba right saka vakomana vai ndokunditi no kwanzi kuri kuya mapurisa tanzi musabate bate ndikati alright for sure mapurisa vakauya ndokubva pavakauya vachitora statement pamba pemurume uyu pakawanikwa pane mabhonzo pakatariswa nemusoro uyu because ndiye akazofonera vanhu kuti tizive kuti kwawanikwa mabhonzo saka mapurisa havana kumbotiwanisa mukana there were about 6 policemen nemasiyaiwo vaiti uyu akamubvunza uyu achibvunza because pachizosanganisa nyaya yekuti mwanasikana wepo ainzi anga achiti aona chinhu chinenge tsoko here chichi saka mapurisa vaida kunyatsobuda nenzwisisa ininiwo kuti ndichitaura nemapurisa kuti ndakashaya mwana ndakabva ndashaya mukana ndopaka nemapurisa raiti hatichiti makaona mabhonzo baba vakutaura murume uya zvikanzi hongu zvikanzi raiti hendiye muchitirakidza ndokubva tafamba navo raiti kusvika pasipoti yakaitikira zvinhu zvipi yakaitikira zvinhu izvozvo raiti tasvika pasipoti pai ndopandakasvika kuti mapurisa mani kuti ndiwane mukana wekutaura nemapurisa ndikati ibhegi remwana wangu kai zvikanzi nemapurisa ndikati ibhegi remwana wangu bhegi rariri pai sechel yanga iri pai ainge ainayo saka ipapa yanga yasendekwa panzvimbo paakatsakatikira pane mabhonzo ipapa panga pasina mabhonzo ndopaakatsakatikira ndopapane mabhonzo aitongouku kwatainonga uku right saka ndokubva ndachirakidzwa gomba ranga rakaiswa ropa vhudzi rakagerwa right mapurisa otanga kuvhura vakaona musechero muine mabhodhoro mairi eroga but anga maempty and panga paine bhodhoro redrink ranga rakaiswa pasaidi kudai richinge ranga ine mvura shoma shoma zvanga zvakangogara very smart ndakabvunza mupurisa ndikati iwe police do you think munhu anwa roga can do this zvikanzi ndikati hana time yekumboseta zvinhu izvi there is something chakaitika papi pane foul play alright sekuru ngachita iso saka mabhonzo akazoitwa sei akazoitwa sei
right mabhonzo aya vakanhonga mapurisa ndokubva vaisa mubepa ravo ndobva tachidzokera kumotikari dzavo ndokubva tachipiwa order yekuti tizoenda kumarondera. It was Friday yekuti tizoenda kumarondera kunoendwa kupostmortem. Mapurisa ndokuti right zvatichaita tichabhuka postmortem because muno hatina doctor. Doctor wedu anotozoita wokuuya. Saka kana auya isi nokuzivisai mobva machiuya right ndokusara. But mapurisa vakazofuna vakati no chiuyai tiende kuparere nyatwa. Ndokubva tachisumuka kuparere nyatwa postmortem hapana yakaitika. Ipapo kuparere nyatwa kuya ndane mwana wangu mukomana nemukoma wake munyasha. Ora zvakanzi chi? Zvakanzi chi? Postmortem yakanzi mabhonzo akaoma haasi kugona kutoreka. Then ipapa ndibate pari very important pandakwenda. Handifanira kupa jamba. Right, in family munoziziva kana tikatafirwa we gather and help. Manzwaka ndakanga ndasara ini nevana vangu. Ndokubva tafamba nemupurisa ndokubva tachidzokera kumarondera. Saka ndinozva maakutoita kwakuno very order muchitakura yenyu izvi motsvaga yenyu bhokisi renyu monorongedza. Ora mabhonzo anga akawanda sei? Papa nechinda akawanda zvokuti zvimwe zvakadai zvimabondo zvimwe zvacho zvimwe sezvinhu zvakanga zvaidyiwa nembwa zvimwe zvaisara. Ndobva ndabvunza mwana wangu mukomana ndikati iwe mupanzwise pano pandakutaura kwachuma takawandisa sei? Wai inini nemi chete vana vangu vamwe vese avapo? Vana vangu hapana akadai vandandinawo pakazosvika mwe 2 vakabva kuno kuHarare. Handina kuziva kuti vamwe vakanga vakwachiremba kwachihoro kundo akutaura mamboti mazita zviya vakanga vakwachiremba. Right, ndokubva tachifamba ndobva ndanozivisa muramu ndoka ndakatorosa amai vemwana ndokubva azofonera hanzvadzi yake zvikanzi aiwa hapana zvekuita kana zvakadaro batsiranai. Ndovaisekurungateswa mabhonzo makazotora mukanovika hama dzakauya inzwaika ndopa ndoda kuti munyatsonzwisa because nguva yenyu but ndikajamba ka otherwise zvamuri kuda hamuzwani. Sekuru right ipapa ndopane nguva ipa ndopane nyaya yacho ipa ndokubva mapurisa ati chendai munoviga yenyu mwana kana paine zvinenge zvaitika munozongoramba muchinhonga mabhonzo kana any information munoya motiita sei motipa. Zvakanaka ndobva tadzoka kumba tichinosvika pamba ndakasukwana munin'ina sezvandaitaura zviya odha yandakanda mupa hapana yakaitika. Ina ndakuziva kuti vakanga vaenda makamampa odha yekuti pamba pacleanway imba dzogadzirwa dzokupinda naatezara patinosvika hapana chakaitwa. Right, ndofana zvitorosa wira next door wangu uya nemukadzi wandataura uya takaitira chipatapata chokukirina dzimba paiwo pasango zvokuti I felt very annoyed. Handina zvandaiita nezvazvo because ndakanyatsoona kuti apa ndaandega. Right, sawira andibatsira ndobva taisowana atezvara umu ndoimba yatakazoisa bhokisi redu nanaambuya nanamai vemwana kuti vagare nemunhu wani wavo. Taingova vanhu vashoma hazvo kuti vashoma vanhu vakazouya ndepapurazi ipapo. Right, mangwana kuseni vanaambuya vakati handeiti chino mutiratidze pekuisa munhu. Ndobva tachienda kunovaratidza pekuisa munhu pai munin'ina wayobva atemarukawo paakucherwa ndopakauya muzukuru uyu. Muzukuru ndazombata achidainzira kuti havigwe mwana havigwe mwana muzukuru unotonga mumusha mangu iwewe. Muzukuru mwana wani? For what sake? Mwana wani? Tichataura hedu mberi. Hatisisina nguva dzatokwana izvezvi any minute asarwa ne2 minutes takutokata. Right, chinzwai. Saka zvadaro hapana kuzoshandika ndokubva paita noise. Vanaambuya ndopa vakati kana zvakadaro
asiri wedi sitakuendesa right ndofunga ndopakazochikwa nemuzukuru nevanhu. alright muzukuru makadi tinotenda mazosvikira tafunga kuti hamusi kukwanisa kusvika chii chakaitika hanzi ndimi makamisa bheri avo ya nekuda kwetime ka tingataure zviri important zvimwe zvese izvi imi muri muzukuru pakai ndiri mwana wanzvadzi yasekuru avadisekuru alright right ndofunga in short ndakasvika guva richicherwa raakuda kutonosvika kwekupera then ndabvunza ndikati tiri pamuri kutochera matopedza bhosi kwangu chiri kusenseni this time matotochera guva matopedza munhu watiri kutaura kuti hakwana even kota yemunhu zvikanzi tatosiya tanzi muchere mutovige ndikati nani zvikanzi nababa vacho kureva sekuru avo alright fine tikati but mese makatosununguka kuti mutochera guva remusoro mbabvu neruoko alright mabhonzo angawanikwa anga akamira sei mabhonzo aive mashoma shoma anokwanisa kuidentifika ipapo yaive mbabvu nepisi yeruoko nemusoro mwana anga ane nguva yakareba zvakadi ashayikwa asingaonekwa tingangopa something like 2 months papa ne 2 months okay alright saka apa ndo maremains asara right ndo atakawana kaya chete ove muri sema musiri kubatana nasekuru pakufamba kuya kuparenyatwa kuenda kwese sekuru vari kuti ndakazongoona kuti no ndingori ndega nevana hama dzese kana vaningi navapo why in short dambudziko ratinogona kuti tida kuti taure chokwadi tinogona kupedza nguva tichipindura manyepo ndo chokwadi tida kuti tipindura nechokwadi some of the information yese yavanga vari kufa zhinji yacho pane zvavatsanangura 80% ndeyekunyepa hapana chechokwadi ipapo panyepwa ndipapo right example 1 vanhu ndakashaya akandibatsira ndakazobva kumusha nevana vangu ndakazoya ndega kumarondera right 1 nyasha achishayikwa sekuru ava nyasha kushayikwa kwake havana kupatsanangura ipapo nyasha akabva kumba kwaambuya akasvika kumba kwasekuru ndobva vamupa pekurara ndobva amuka asimo mumba handitika takuvabvunza ari nomawa auya ari nomawa vamupa pekurara ivo varara pavo nyasha pake vobva vamuka nyasha asimo havana wavakaudza kana maneighbors kuti ndine mwana akandishanyira nezuro pano ndamuka ndisinaye havana wavakaudza kwasabhuku havana kuenda kupolisi havana kuenda vakazobva kumba kwavo bva vaenda kumba kwaambuya kureva mai vavo havana kunovabvunza vakanosvika vachivapopotera ndiri kuda mwana wangu ndiri kuda mwana wangu right ini ndakafonwa ndiri kuno sekuru wako wauya vachipopotera ambuya vachiti vari kuda mwana wavo ndobva ndaita mubvunzo inini kuti nyasha akaenda kumba kwababa vake chavapa kuti vasimuke ikoko vonomboti vamushaya ko hasha dzekuya vachizopopota chokwadi chekuti mwana wangu haamo mumba ende haachawanike saka regai ndopopota chabva kupi dai kuri kumushaya kwemazuva ese vangadai vangobvunza kuti nyasha akauya kuno here zvekupopota zvabvepi ndobva vadzokera kumba kwavo havana wavakaudza munin'ina wavo vari kutaura ndiye akazotevera audzwa nehanzvadzi yavo kureva mai vangu ndimai guru vavo ndo akazonoona kuti mukoma wenyauya pano achipopota achiti mwana hakuna uku ndobva vatevera kumaarea kunogara ndobva vachitanga kunotsvaga munhu akatsvaga sekuru nyasha munin'ina weava nevana vemunin'ina wavo nevamwe vana vasekuru ava vana sekuru vadiki mabhonzo akazowanikwa pai akazowanikwa kumba kweneighbor yava watoti ari pomwe muri vanogara maraini kwavo I think ikasiye mazita naye aiwa mazita right akazowanikwa kuneighbor yaava then awanikwa kuneighbor yaava mabhonzo ekutanga anhongwa process yese yaitwa polisi yauya pawanikwa paine mushonga wakasendekerwa pasaidi right vanotivo takaona pato nenzira yakapfumbira kuratidza kuti paita se pakafamba munhu but chandogutsana munhu 1 asvike pane uswa akapfumbidza nzira hazviiti right aya azovigwaya kuti vazovigwaya pakange paina sabhuku wechikadzi ini ndapopota kuti hatigone kungononga nekutonzi fushirai zvinhu zvatisingazivi kuti what happened pakazovigwa munhu here pai pamakamamisa akazovigwa right ndofunga after 2 weeks or 3 weeks ndobva kwawanikwa mamwe mabhonzo echipiri kupi pamba futi pemurume uyo awanikwa mabhonzo echipiri murume uya haana kufonera sekuru ava
akafonera munhu waaiziva ive active pakutsvaga munhu akashayikwa ndobva afonera munin'ina weavo baba munini exactly sekuru vadiki ndobva vafonerawo mukoma kwawanikwa mabhonzo handitika ava ndobva vanyepera munin'ina wavo kuti handipo ivo varipo right panext door nepawanikwa mabhonzo right sekuru vadiki vava avaona kuti ava havapo vaabhizi kufonera vanhu pavandifonera ini kunoku indakufonerawo vamwe ivo vachifonera vamwe right tazokonkluda kuti saka endai munomatora aendeswe kupolisi naika moudza polisi tawana mamwe machi mabhonzo pavari kuzoti kumba kwemuchinda uya wekuona mabhonzo uyu ndopavari kunzi musi wanda kufonerai uya mukoma wenyu akauya akanhonga chi akatonhonga mabhonzo right ndobva vandifonera muzukuru sekuru wako vari kunzi vanhonga mabhonzo vandavati chinyararai tiona kuti vachakuudzai here kana kuti vane munhu wachatuma here kuti ndakanhonga chi mabhonzo wiki hapana munhu akaudzwa rechipiri hapana munhu akaudzwa tiri muwiki rechipiri ngerechitatu ndobva vaonekwa futi mamwe mabhonzo kechitatu ndobva vaudzwa pamba ipapo futi ndobva vaudzwa futi sekuru vavaya vaudzwa ndopa ndakati sekuru hazvisi kuti munhu unge mabhonzo echitatu echipiri musingazoti akamanhonga akamaisa pai ende ari kumashandisei ende akanhonga mangani saka akanhonga echipiri ari ega ngaanhonge futi echitatu right ndopa takagara kunge zvewiki handitika ava havana kunomanhonga vakaudzwa havana kunomanhonga echitatu acho right ndopa ndakati kana zvadai so manje pakutonetsa hapasisiri safe ini ndini ndakatsvaga vemidhiya ora ko mapurisa vakauya here pakawanikwa mabhonzo echipiri havana kuudzwa polisi haizvizivi kwavanhonga mabhonzo echipiri echitatu haizviziva saka mabhonzo aya ari kupi mabhonzo ese akazovigwa se akazobuda right akazobuda akabuda kupi echipiri akabuda mba kwasekuru pamuchakata tatoenda kwachief ndizvo sekuru zvese zvaari kutaura muzukuru uyu pakanhongwa mabhonzo nemupurisa atakaisa umanga asipo ndopavainzwai ndopavanga vari kwachiremba pai manzwaka ndo nyaya iri kunditambudza iyoyo wani indi kutambudzika nemwana vanhu vaakupi mabhonzo echipiri vakafona ndokubva ndati kumunin'ina baba munini I'm very stressed iwewe nevana vakomana avo munokwanisa kuita basa ripi rese nasawira nevazukuru muzongondisuma kuti ndo zvaita sei zvaitika zvikanzi aiwa inzwaika ndo zvandiri kuti ari kunyepa anga asipo ndobva zva nemunin'ina ndiri pambuya gwamombe svikai kuno ndokubva ndaenda bva ndanosvika pemukomana pakatsatakira paiwanikwa mabhonzo nemukomana wabva tagara nemudzimai wake tavanhu vangani vatatu sekuru chuma zvikutinetsa mufunge munda medu batinoshanda sekuru mabhonzo inzwai makanotora apa nguva dzatopa aiwa imi muri kuti kana ndakutaura mauti nguva but uyo ari kutaura ka aiwa atopedza ndatomumisa alright saka ndiri kutana muona pamwe ndiri kujamba ka zvinozoita manje kuita sekunge but ndiri kuti nditsanangure alright muyazonzwisa kuti what happens right ndo pakanzi nemukomana uyu baba munoziva kuti ndikati no munin'ina wangu anofanira kunge achiuya nevazukuru vachizonhonga mai mabhonzo aya saka takasvika kusvika munin'ina haana kuuya kwete kuti inini ndakanzi handipo manzwa ndobva ndati chikona mumbe iwe uri sahwira iwe zvazvatoya izvo watosahwira wani wedu zvauri kuti amadzimai kwauri kutywa kuti ndinongashandisei mumunda zvinhu zvakaita sei mune mabhonzo aya iwewe nhonga wesamupurasitiki ndokubva apfeka mapurasitiki echingwaya semagurovhisi ndobva atora purasitiki ake ndiye akanhonga sahwira iye ndobva andipa handina munhu wokwachuma wandakaona nyangwe iyeyo akanga asingaite 10 up pathat sense but aidza kuda kurwisa ini ndo zvavanoda right ndaifunga kuti dai vaigona kusenza ipapo vangadai vakashanda vari ivava vachinhonga mabhonzo api sefemili hazvirambidzwe but kana munhu wepambapa achema arikuka izvozvo kuti vachuma zvinondodii ini ndini muridzi wei andairega kunhonga mabhonzo iwayo ndobva tachifamba nachikora mombe uya tese sasahwira kunosvika kumba ndikashamwari pachiwano zvinhu izvi zvinoiswa pamuchakata tomirira kuti vana ava musi wavanoita nyaradzo tiri kunzwisana hakuna munhu akapurana nenyaradzo
izvozvi aiwa chavakazoita sekuru makadi kuenda kupolisi kwawanikwa mabhonzo anti polisi ndo yaifanira kuya yotora mamabhonzo ayawanikwa zvoonekwa izvozvo zvese ndemhuka ini handina kumbowana mukana iwoyo madam because zvaione vana ava but mabhonzo emwana wenyuka sekuru maigona kuti ipapo kana kuenda kwachifu kana kuenda kupolisi kuti polisi yakanga yatipa go ahead yekuti mukanhonga mamwe mabhonzo baba munongochengetedza muwana mukana wamunozoaviga saka ariko kamupurisa mumarondero akashanda nyaya iyoyo is there uye zvekuti otherwise pakaita noise ikai ndingadai ndakaita go back to that police handitika kuti atsvagiridze nyaya yani yake okay saka nyaya iripo sekuru muri iri kuita hondo nemi kuti makatora mabhonzo mukachengeta ndizvo handizive dambudziko rangu ndirei dambudziko rasekuru ava nderei mimi muri mune problem yei nasekuru ndigozotaurawo yangu zvakajeka zvisina kutenderera because haisiri nguva yekutenderana shoko rechokwadi nderekuti vamwe vana ndambotaura navo sekuru ndofunga vari kungotaurawo zvimwe chete zvotaurwa nemuzukuru varamba kuuya vatya vati hatikwanise kuuya asi muzukuru ndiye azoti regai ndizoya anonoka hake asi ndiye azoti ndiwe dambudziko nderei ndofanira kupa dambudziko madam muri kuvhunza uyu kana kuti inini ndiri kuvhunza uyu alright taurangu dambudziko riripo nderekuti musha une nhoroondo nasekura iri pachena kwete yakawanda yekuti vanhu kugara kumashure uko kuzoona ini ndakutanga kuita kunge ndiri kuita noise nekuita sei it is because vamwe vadiki vese vari kutaridza zvakaitika kumashure naika vorohwa nehana votya umwe oti ndozvimirirapo umwe ndozvimirirapo umwe ndozvimirirapo alright wapedza chimira wakadaro sekuru murunzwa zviri kutaura because tikada kuti akadzokera kumashure katobuda muno mangwana chaiwo right manzwa zvaari kutaura vakambozvitaura kwamuri here izvozvo ndingangoti nemhuri yedu vana vese tavaberekwa iye asati aberekwa zvakabvira kare muchingonzaro vanhu vakazotaurirwa vese vana ava ndii ndakarera vaigara pamupangu totanga kubva udiki hwake nevakuruka vari kulidha vacho vari kuti kana iye akaudzwa nani otherwise daiwo munhu aiziva angadai akarapisa nyasha $20 chete for that ngikiri kubva pamusami today is paying about 200 something kun'anga. Do you tell me kuti sure? Yeah, all right. Yes. All right. Yeah, it's okay. I've got to ask you. Kana imbonzwa imedem. If somebody is paying kuti kwarwariwa. All right. He's not paying 250 kun'anga unless of $20 kuisa kwa chiremba. All right. Tell me what is the definition there. Nyaya iyi inenge nyaya hombe. Yakakura kaya. Inenge nyaya hombe. Yes. Kutodaro. Ndofunga regai tizotevera kuseri. Nekuda kwenguva tichakwanisa kuendera mberi. Asi ndofunga nyaya hombe tikutoona kutoti mhurika patori nenyaya. Yes. Patori kusanzwanana. Asi inini ndikuramba ndichingoita kwiri kuti saka pamakazopedzesa kuno mabhonzo makaenda mukanofukunyura guva. Mabhonzo makanofukunyura guva. Patakazonhonga mabhonzo nachifi. Chifu vakazouya. Chifu vakaziviswa. Pane mutemo kumatunhu kwatinako. Mukaona zvinhu zvakadai nyangwe maskeleton anogona kuve evarwi vesunguko emusango aye munonosvika kwamambo mumuzivisa ndiye anouya otora nemutemo wake oteurira vanhu zvavanoita. Saka vakazouya chifi vaenda ivava zvakare vakanomanhara kwachifi. Chifi akati yo mungadari henyu sekura kana vakafa ivava nekuti dambudziko racho imi mamuripedzi rinenge richingoupa iro rinenge ratova plus manzwaka. Saka mabhonzo makazoisa mubox. Ana kuzoiswa mubox akangovigwa ipapo. Makangochera mukakanda ipapo. Mabhonzo mapurisa vakati kana mabhonzo haasi kupera mudhara semanhongera vakaita sei avakaita nekuti maiwomuhuswa purasi anga achitorwa nembwa dzimwe imbwa dzichinoisa uko saka vakati mukamanhonga in the process zvokuti if this family of mine could be together with me, there was nothing super. We could just sit down and then discuss the matter. Tongozvita kamwe chete kwete zvehondo izvi. Kana zviri zvehondo now
of course ndopaye pandandichitaura kuti yatinoti trapping spice yekutsvaga kuti uyu ndoda kumubata wanzwa ka tracing spice do you know kuti zvinorevei asi kuri hatisisina nguva yacho Okay. right ndofunga nguva yandandakupai yakwana anditika regai tizoendera mberi nenyaya iyi ndinozvida chaizvo regai tirambe ndaida kuti ndikumbirewo zvakare kwamunhu tichazonyatsoenda ndoda kutokumbira izvozvo vazhinji rwezimbabwe ruchinzwa manzwa ka we want to finalize this case because muno munyika mune vanhu vakawandisa maprofita n'anga. All right, it's okay sekuru tapanza muzukuru shoko rekupedzisira it's unfortunate vanonoka nguva ndandoda kutongobvunza chinhu wani kuti pangojeka sekuru mati mabhonzo echipiri makamanonga muchityira kuti vainetse kana kuti mumunda mavo vari kutadza kurima ndizvo ina handitaure newe panyaya well it's okay I think manzwa mabhonzo echitatu mumunda mumwe chete sei akaita 2 weeks 3 weeks makadii kumutyira futi kuti echitatu rega ndononga futi arime zvakanaka indawa echipiri ariwa makatyira chete mukanonga makamauya kaimimi nebroadcast akaita 3 weeks mabhonzo iwaipa ndakatoya ine ane 3 weeks arimo muchadzoka kuphase 2 ndati ndakauya ine 3 weeks ari mumunda maudzwa. Alright muzukuru nasekuru we finalize nebroadcast yako nawe sekuru alo ndoda ngokutenda nekuya kwamaita it's unfortunate nyaya yenyu yakarebesa tinotosvika mangwana tiri muno tichingokwesanamimi tiri kuzouya ndikutevera ndiri kuuya kuzouya paground tizonzwa kuti kochii zvakafamba sei ende zviri kufamba sei muzukuru ndizvoka tobva tanzwa vamwe veukama vamwe ndataura navo sekuru asi vanhu vese varamba kuya vati uko tinototya vatotaura kuti vanototya vanotya chandaifunga chaizvoka ndaida kuti kana mukauya tibate vese vekwana atizvara aiwa ndizvozvo aiwa pandinouya tichatobatawo mabhuku ese atigere nawo nachief toda kutovaona nachief wacho muve muinavo manzwaka then ndonyatsotsanangura stori yangu as the whole apa patangoida tichazoedza tichaenda uno kuvakuru vemapurisa tonzwa kuti ndizvo here kuti mabhonzo anongonongovigwa ende nyaya yepostmortem yakagumira papi ende muri kuziva sei kuti mabhonzo makaviga ndaanyasha mupurisa akaita nyaya ngavasamunyepere akati kana manhonga mabhonzo munouya motiudza uyo akanga asiaiwa aiwa it's okay ndaione vanhu don't worry tukuita amazwe ekupo ari kupana aiwa tichaita the policeman is there asikuuri anogara pasamaseti izvo alright it's okay sekuruka tinokutendai nekuya kwamaita imimi definitely ndiri kuzotevera nyaya muzukuru thank you so much for coming through handitka nevamwe vacho vari apa maita basa baba maita henyu chiregai maona vamwe nguva dzavo dzasvopfura kare stereka vanga vachifanira kunge vabuda handitika